kanongwa. Dzimwe dzacho dzakatoata kuseri kwemba uko. Dzakawandisa dzakasiwa nababa matekisi dzakawanda. Haiwa ndoda wani. Ndava pachirugwi ndakutopedza. Ndingangopedza chirugwi. Ko mungoti chirugwi chombonetsa here. Ndingangopedza kuvaka chirugwi ichi. Totouraya hwani mbudzi. Ndava ndendashanda zvo. Haiwa. Ikaka kanongwa. Ndoka muri kuda? Ndasingadi naye. Muna nini? Baba matekisi ivo vakafa vakati kwai ndokuadzikazi. Kapapa Christmas wotengesa, ukatengesa unowana mari. Ini ndinda baba zvo baba matekisi ko zina vachashandi. Pakushanda ini. Pakushanda. Yamusumzechi. Yamusumzechi. Sumzechi. Kokuti ndizokuraira iyo yakadi. Iri kuzvara kai ndine vana vatatu kai. Ndine vana vatatu. Haiberi haizvo haiburawi. Pane imwe nhongo iriko iko. Indoda ikaka kavaka kanjana. Vati mudanga. Kana kuata kachimbereka. Kuata mudanga hako akavati. Kana kuata kachimbereka. Mamuchida kuura izvozvi. Totokaura iyo ndingangopedza chirugwa. Totokaisa mushizha. Mutokisa. Totokaisa munenge. Ndava hapana. Anoona izvo mukadzi wokutauni takamuti adzokere kutauni. Ngaagare kutauni iko kutosara chidya nyama pano. Sosara chidya nyama pano. Ngatiningirike apo todiya. Ndo zvandakakudza kuti kachongo ndine zvekuti iko ukangaona chembere inenge ine zvinhu zvayo nemusha nembudzi. Yes. Chembere ine zvinhu zvayo. Ukangoona wana chembere ine zvinhu zvayo inenge ine musha nembudzi. Nemombe. Yes. Ine zvinhu zvayo. Manje vayafana havasati vane zvinhu zvavo vaya. Zvino ng'ombe dzacho kwadziri kure futi. Kuri kwaRabhama. Ndo zvandakataura kuti mombe ngadzigare iko. Unamaona pandakanokama paya. Ndakatosiya ndatoona kuti mhuru haufa. Amukona. Ndo zvandodira. Ndakataura mukadzi ndikati iwe hauna zvinhu. Chembere ine zvinhu zvayo. Chokwadi. Ine mombe ine mbudzi ine mningi. Zvose ndinazvo. Iyo tractor yada kugadziriswa. Tractor chingogadzirisa. Yotobuya pano. Handisi tractor igare kumaraini kwairi kugara. Taura izvi. Zvondigwadza zinge ichiti yamubike indienda kutobuda izvo kubva sabhuku. Sabhuku anoitora izvo. Ite mutobika. Mbudzi dzangu dzidigwe mvura. Handidi zvoningira. Vazukuru havasangogara pano vakati atengeshe pano. Ngavagare vakaningira mvura. Ye vazukuru imi. Uyamutari paketi muite zvokuti mbudzi dzangu dziwane mvura. Stay fast. Tora iro paketi moteka nini? Modire mvura mbudzi dzangu. Amona mvura yashoma. Mbudzi dzangu ndati dzimwe mvura yakawanda. Handidi kuti mbudzi dzangu dzigare zina mvura. Manye domanyanyisa munhu atumwana sekuru. Manyai. Ngenyi muchinamba imi. Vana uya vodasadza. Manye muya vodasadza. Mavada pakura bhinzi. Unani pakura bhinzi? Ndachi ndikupe sadza. Nebhinzi. Nenyama. Hazvino. Ndoitai. Ndipese kuwakapa. Sabhuku wasati wauya. Ndikupe. Ndipe.